Sister ya Ginimbi inonzi Julie yakafa zvinorwadza uye zviri traumatizing. Imagine munhu kuziva kuti nguva yako yakwana panyika yekuti ufe. Woto requesta kuti utorwe video uchisira murume wako message yekuti wakufa. Ah, kana iye murume wa Julie ameno kuti akazvitambirawo sei nekuti zvakangooma so. So baba wa Julie vanova ivo zvakare baba wa Ginimbi vachitaura ne H Metro bepanau vanoti ivo shoko rekuti mwanasikana wavo Julie ashaya rakasvika vatori kune imwe zvakare nhamo yehama yavo kumusha kwaamai vavo kuma 8 dzemanheru. Panguva iyi baba wa Julie vainge vaudzwa kuti Julie mupenyu asi adambuka ruoko patsaona iyi. But pasina chinguva pakasvika rimwe shoko nemumwe munhu wechidzimai richiti Julie azoshaika mushure mekukuvara kwaakange aita uye akanonoka kuwana rubatsiro help. Hama yekwa Kadungure inonzi Nodi Kadungure inoti iyo pane hama dzakaenda kuMozambique kuno processa madocuments nekunotora body ya Julie, so hanzi burial arrangements will be announced in due course. Rest in peace sisi Julie, makati siya neronda risingapore.